Amen. Rikanditore unomukana kukwazisa kereke ya Mwari yakatengwa neropa raShe Jesu rinokosha. Ndokukwazisai nemuzita raShe Jesu Kristu nichiti haleluya. Amen. Mukati medu tinana baba varimo vakatengwa neropa raShe Jesu Kristu rinokosha. Tinovokwazisa zvakare nemuzita raShe Jesu Kristu nichiti amen. Vana amai, vana noko vamaona vanogona kuimba kudai, tinongovakwazisa nezita raJesu Kristu richiti amen. Kozauya watanga kusvika panzvimbo ino nhasi, tinovakwazisa uye tinovada. Amen. Ndinofara zvikuru kupuwa uno mukana. Ndinoda futi zvakare kuti ndikwazise baba namai mugadhui. Amen. Tinoziva kuti ndo vafudzi vemweya yedu, handiti? Isusu takakomborerwa, tinogara navo munharaunda yatiinayo. Amen. Pane vamwe kune mamwe makereke. Amen. Nokuti kana uchida kuti uone pastor wako, unototanga waita appointment, unototanga wabhuka, ita senge uri kubhuka ndege. Amen. Zvino zvatinavo kudai, tichipesana, tichirabha mashoulders, so tinoziva kuti tinoitirwa zvakanaka navo, handiti? Amen. Saka ngatingovafarirai, tivaitirewo zvakanaka, tichiziva kuti ndo vafudzi vemweya yedu. Amen. Haleluya. Nhasi maita zverombo rakanaka kuparidzirwa neni kekutanga kubva zvatakaita kereke yedu inei. Haleluya. Saka zvamuchahwa pano zvidhafu-dhafu. Amen. Zvamuchanzwa zvakakora chaizvo uye zvamuchanzwa zvichakusimudzirai. Haleluya. Nerimwe zuva ndichangobva kumusha kwandakanga ndiri, ndakamboita time yekuti ndambosvikawo ndimbononamatawo pandinenge ndiri ndega, handiti? Toziva kuti muChristian anofanira kuwana nguva yekuti anomboti nzve ombonamata ari ega sezvaita Ishe Jesu, handiti? Handi kufamba kwedu tinofamba tichitevera matsimba aIshe Jesu Kristu. Amen. Ndafamba ndakasvika ndikanamata kuseri kuzvimakomo zvouko. Haleluya. Saka Mwari vane system yekuti ukaenda panzvimbo yako wega, so ukatanga kunamata vanotaura newe. Haleluya. Vanotodavira. Haleluya. Saka ndakabva ndangowanawo topic yekungotaurawo. Amen. Yekuti stand firm and see the deliverance of God. Amen. Topic yekungoti stand firm, handiti? Ndiyo yakangouya panzvimbo. Then mazuva macho manene apfuura maybe kusera zuro, so ndipo ndakaudziwa navo mugati kuti toda kutombotipakurirawo shoko nesani. Saka zvangoita kungowirirana, kungopindirana. So haleluya. Kana kuti zvamuchanzwa kwandiri hazvisiri zvangu, handiti? Ndizvo zvandakaudzwawo, ndozvakabva kuna Mwari. Amen. Haleluya. Ngatitorei mabhuku edu tivhure kuna Exodus chapter 14. Exodus chapter 14 kubva pavhesi ya 10 kusvikira pana 13. Kana painenge anenge apawana anogona kutiverengerawo. Chapter 14 kubva pavhesi ya 10 kusvika pana 13. Exodus. Yeah, sure. As Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. They said to Moses, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Don't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us save the Egyptians'? It would have been better for us to save the Egyptians than to die in the desert." Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again."
14. The Lord will fight for you. You need only to be still. Amen. Amen. Toti wewe shoko. Amen. Ngati chitorai mabhilo tiche underline ai pakanzi. Stand firm. Kana tupakanzi, do not be afraid. Stand firm and see the salvation, called the deliverance of God. Ndo pane musoro wenyaya ipapo. Amen. Nozviziva tese kuti shoko ndicho chinhu chatinoda kuti tirarame tiende mberi. Haleluya. Shoko ndicho chinhu chatinoda mukati meupenyu hwedu. Zvese tinozowanikidza kupfurikidza neshoko. Amen. Dhavhidhi akazviziva kuti chinhu chinonzi shoko ndicho chinhu chakakosha mukati meupenyu hwake. Haleluya. Akataura achiti shoko rinobva mumuromo maishe. Haleluya. Ndicho chinhu chakakosha kudarika zviuru nezviuru zvesirivha kana ndarama. Haleluya. Nyange zvakanga ari mupfumi, akanga aine mari yakawanda chaizvo. Haleluya. Asi akakoshesa shoko, akaziva kuti no, pasina shoko hakuna kwandingaenda. Haleluya. Solomon mwana waDhavhidhi. Haleluya. Ndiye munhu anonzi the richest. Haleluya. Akanga aine mari, akapfuma, nditi hapana chaaishaya. Asi mushure mekunge apedza kuvaka temberi, Mwari wakamushanyira kwaari ndokumubvunza kuti ko zvawadayi kundivakira imba yekugara ko ndokuitireiko. Haleluya. Iye akasarudza ziva, nditi akasarudza njere, akandoda wisdom. Haleluya. Shoko raMwari kuna Hosea rinotaura kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chii. Haleluya. Saka chinhu chonzi zivo ndo chinhu chatinoda. Chinhu chonzi shoko ndicho chinhu chakafanana neropa mukati meupenyu hwedu. Handiti kana chisipo chinhu ichi hakuna kwatingaenda. Tochidzokera kuscripture yedu yataverenga. Haleluya. And do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. The Egyptians you see today, you will never see them again. Haleluya. Amen. Nyaya iripo hama dzinodikana ndeye deliverance. Nyaya iripo ndeye kusunungurwa mukati meupenyu hwedu isusu. Pane zvimwe zvinhu zvakatisunga. Pane mamwe maareas eupenyu hwedu akasungwa, atinotoshuvira kuti Mwari vapindire mukati mawo. Handiti tisunungurwe. Unoziva kuti kuuya kwataita panapa tauya kuzotsvaga kusunungurwa naMwari ari kudenga, watinoziva kuti aripo panapa. Handiti haleluya. So that the presence of God is here. Handiti haleluya. Kuimba kwatachiita tichiridza zvinorira izvi haisiri nyaya yekungonakirwa nenzeve kungoti zvingotapirira munzeve chete. Haleluya. But nyaya yekuti the praise, haleluya, iwinze the spirit of worship. Handiti the praise iwinze the spirit of what? Of worship. Handiti. And when the spirit of worship is in us, then the glory of God comes down. Hallelujah. So those are questions you know, the praise and the worship. Ezi nyaya kungonakidza zvigumwe kana nyaya kungoita uko aiwa. Nyaya kuti the presence of God ite come down. Hallelujah. Tikadzokera zvakare kuna Solomon, mushure mekunge yapedza kuvaka temberi yaMwari. Hallelujah. Amen. Hanzi vaisa the ark of the Lord mukati metemberi, hapana chakaitika. But mushure mekunge praise and worship yadi vaimba, ndo pakaita kagore. So handiti signify the presence of God. Hallelujah. Saka tizviziva kuti kuimba kana uchiimba uchitamba uchita sei, iri kuda kuti the presence of God idi manifest. Hallelujah. Then yatomanifesta nekuti tiri panapa uye tichasunungurwa. Hallelujah. Ndochidzokera zvakare kunyaya yangu. Hallelujah. Amen. Toda kuti titange taibata kubva kuna Exodus chapter 3 verse 7. Mwari wotaura iwo kuna Moses, what I have seen the affliction of my people who are in Egypt, and I have heard their cry. Hallelujah. Ndaona uye ndanzwa kutambudzika kwavana vangu vakasungwa muIjipiti. Ndanzwa zvino ndakuchituma iwe Mozisi. Hallelujah. Ndakuchiequipa. Hallelujah. Ndechikupa zvese zvokuti undosunungura vana mubondage. Hallelujah. Nozviziva tese kuti maIsraelites anga ari muusungwa kunzvimbo yeIjipiti. Hallelujah. Vari muusungwa kudero zvaita sekunge Mwari asina hanya navo. Hallelujah. Asi Mwari akazoratidza kuva nehanya navo. Hallelujah. Nekuti akatuma Moses, akadana Mozisi. Hallelujah. Kuti achindosunungura maIsraelites mukati mebondage yeIjipiti, mukati mekushupika, mukati mekutambudza, mekushungurudzwa. Handiti mukati menzvimbo yeupoteri. Mozisi ochitumwa kuti aiwazve
iwo Mozisi ndakukupa simba. Haleluya. Ndiyo uchawasunungura. Tiri tese here panguva ino. Haleluya. Ndokuti nyaya yandiri kutaura ikai. Ai yakaoma iyi. Ukadarikirwa naye ameno zvako. Haleluya. Saka iva panapa tinyatso kufamba tese kubva pakutanga. Haleluya. Mwari vataura naMozisi. Handiti Mozisi apiwa simba. Haleluya. Kufurikidza netsvimbo yanga akabata. Haleluya. Zvikanzi aiwa iwe usatombotya iwewe ndokupa simba rakawanda rekuti Farao chaiye hapana hatombomiri. Handiti anotoregedza vana maIsraelites aende. Haleluya. Amen. Haleluya. Vatipani. Haleluya. Timbowevhara wokuti unoti tiri tese here. Haleluya. Unoziva tsvimbo yaakanga ainayo zvikanzi kanda pasi ndobva ikanda ndobva yashanduka kuita nyoka. Tinozviziva izvi. Handiti pakuibata ipapo yanga itotyisa yoita sekuti ichatoruma muridzi wayo. Haleluya. Kutobata nekumuso kudai so kuti asaruma. Haleluya. Ndo zvinoitwa naMwari. Kana wokukomborera kana wokusunungura zvinodzoka zvotyisa zvoita senge zvejuju. Haleluya. Kana wokudzikinura so haleluya. Amen. Haleluya. Ndiro shoko riri pano, ndiro shoko rekusunungura. Haleluya. Shoko rokuti newe uchatya makomborero ako unovhunduka so. Haleluya. Alright, ngatijambe zvimwe izvi. Mozisi ari kutungamirira maIsraelites. Mushure mekunge Mwari vaita minana seyandataurayi, vaita minana yakasiyana siyana. Alright, Farao ndokuti ambotanga achita kuti muende endai zvenyu. Alright, chimboendai siyai vakadzi vanhukadzi, siyai zvepfuma yenyu. Hati ndozvaitaura Farao. Vana musi woti aiwa isusu kwatinoenda isusu kundonamata Mwari wedu, tinoenda nemhuri dzedu, tinoenda nevana vedu, tinoenda nemari yedu, tinoenda nezvese zvedu. Haleluya. Kusvika Farao hadi atenda. Haleluya. Zvakatisunga isusu Satan patinoita deliverance. Haleluya. Hangoindi kangoti ndatoenda bye bye ndatoenda. Aiwa anomboenda ombodzoka omboenda kune mamwe maareas kufinance ombosara akabata. Haleluya. Ndozvo zvakafanana nezvaitwa nana Farao izvozvo. Asi at last ndobva hadi azotenda. Vana veIsraeri avo voenda vava parwendo rwokufamba vakufara. Just imagine what they were thinking. Just imagine what they were foreseeing. Vapromisiwa kuti aiwa kunzvimbo kwatinoenda ukuku ndiyo nzvimbo izere uchi nemukaka, nzvimbo yekusunungurwa. Haleluya. Zvakafanana newe iwo warewa neprofesi panapo kuti aiwo watosunungurwa iwo. Gamuchira Mercedes Benz yako musi wakati wakati. How do you feel? Unofara. Handiti anga zviita maIsraelites vari kufara vachifamba. Hapo manje vasvika pa Red Sea, pagungwa dzvuku. Amen. Haleluya. Mwari akasarudza kufamba navo kuti vaende vakananga kune Red Sea. Papa neimwe way yekubuda nayo. Haleluya. But ivo vakasarudza ikokoko. Handiti. Haleluya. Havo maIsraelites asvika ndokuona tikunzi tiri kusunungurwa naMwari, zvinogungwa dzvuku iri ticharipfuura sei. Haleluya. Warohwa neprofesi iwewe. Haleluya. Wanziwo zvakadai zvakanaka zviri kuitika kwauri, but iwe uchifunga manje kuti lese wanziwo ndaona waroorwa iwe. Kana ndaona waroora munguva shomanene ndiri kutevera ucharoora. Haleluya. Uchitasaona kana 1 rand pocket kana 10 rand zvayo handina. Zvino ndinozviita sei? Ndofunga dzanga dzine maIsraelites. Haleluya. Zvinoitika zvandiri kutaura izvi. Haleluya. Vachiri kufunganya kuti zvino todarika seiko pamvura iyi. Hanzi Bhaibheri roti wakasumudza uso ndokuona varwi vaFarao vatevera nemabhiza vakagukuchira zvombo zvekurwa nazo, zvombo zvekuparadza vakagukuchira. Haleluya. Hapo manje confusion yakazara mukati mevana veIsraeri. Haleluya. Confusion yazara ndokutanga kupopotera Mozisi wewe watibvisire ikoko tichishungurudzwa uko. Ivangotirega tatiriko. Haleluya. Iwarega usina kundirova neprofesi yako ndingapodarika sei ipapapo. Mota yacho ndingaiwana sei? Mercedes Benz mota ine utupo. Haleluya. Haleluya. Amen. Apa panga paoma. Panga paoma. Panga paoma apa. Mberi kune mvura, sure kune varwi. Totizira nepi? Vochituka akatumwa.
zvinoita vanhu zvatinoita kana tagumirwa kufunga tinotuka vakatumwa kuzotisunungura tinoti aizi imbavha idzi handiti ndozvatinoita tinotuka vakatumwa vacho ndozvakazoitwa nemaisraelites. Hallelujah, amen. At least tawana a background of what we are saying. Hallelujah. Tochitangira ipapo zvakare ndopanotaurwa naMozisi oti imi musatya, do not be afraid. Ndopata underline mabhaibheri edu aya. Stand firm and see the deliverance of God. The Israelites that you see today, you will never see them again. Hallelujah, hallelujah. Shoko rinoti kudiko iri shoko redu pazuva ranhasi, ndiyo mbuva yedu pazuva ranhasi. Hallelujah. Ndiyo shoko richatisimudzira, ndiyo shoko richatipa chinhu chinonzi faith. Hallelujah. Nekuti kunamata Mwari pasina faith hazvigoni. Hallelujah. Tese ngatiti, do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. Do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. Hallelujah. Zvino ndo shoko randotaura kuti iye Mozisi aireveiko achiti imi do not be afraid, iye muvengi achiuya. Hallelujah, amen. Amen. Zvino zvandakutaura panguva inei kwauri mutendi wanhasi ndezvekuti iwewe masituations akatikomberedza sezvatambotaura zvimira mukati meupenyu hwedu zvakawanda zvakasiyana siyana. Haleluya. Vamwe vanoda mari asi mawaniro acho havana, vamwe vanoda kuroora asi kuroora wacho havana, vamwe vanoda kuroorwa anoda kuroorwa anomuroora wacho hapana. Haleluya. Zvakawanda zvatinoda. Ukazvifunga iwewe chimbofunga nezveupenyu hwako, ufunga kuti wakatokwana here wakadai so, wakatoperera here hauna. Handiti zvakawanda zvinhu zvatinoda zvatoda kuti Mwari vadi vasunungure. We need deliverance to get this. Hallelujah. We need deliverance. Ndo zvatinoda. Vana vechikoro havana chitaishi toda ndizopasa chaita sei. Handiti we need deliverance kuti tipase. Hallelujah, amen. Zvino ndo shoko rinotitaura ndoti iwewe mwana wechikoro, do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. Mira une roko rwaMwari zvarunoita pauri, iwe ndati uchakasamara, uchava surprised, uchadzoka wotya wovhunduka name. Hallelujah. Jeremiah chapter 33 verse 1. Hallelujah. Call upon my name and I will reveal to you greater unsearchable things that you did not know. Hallelujah. Tinozwana chete kana tadana kunani? Kuna Mwari. Hatingadani kuna Mwari tichityi. Kudana kuna Mwari zvinoti hatityi. Hallelujah. Itai kuti ina handityi. I'm not afraid of anything. Hallelujah, amen. Shoko riri pano rakaoma. Tinozviziva zvakare kuti chinhu chinonzi fear, it is the weapon of the devil. Handiti anokanda fear zvokuti unoona kuti ndatopera hapana kwandichaenda. Handiti unogara watofa nechekare, you are a dead man already, zvisati zvaitika. Hallelujah. Tozvangoitawo futi nemaIsraelites. Zviziveiwo munhu kuti shoko rinoti chiiko, and no weapon formed against men shall prosper. No weapon formed against me shall prosper. Hallelujah. And hakuna chombo chakagadzirwa chikaita sei chingandiparadza. Hallelujah, amen. Tinozona tasai murungano rwaDavid achirwa chikunda Goliath. Is it that David angane physical strength here? Angani mamasuru here? Anga sina, ngatitaure, anga akasimba here? Anga sina, nditi anga akasimba ndiani? David angane zvombo zvikurwa nazvo here? Anga sina. Asi akananga Goliath rakareba rakapfeka zvombo zvese rakaperera. Hallelujah, amen. But iye akaenda asina kutya, akaenda ane confidence naMwari wake. Handiti until atora zvombo zvaanoziva, and aitotaura achitukirira kuti iwo chichaungandiita iwe, indina Mwari wangu, koiwo nani? Ndikutemba naMwari wangu. Handiti ndozvaifanira kuita maIsraelites pakungwatsuka. Vaifanira kuziva kuti iye amboita munana kubva pokutanga we, achaita zvemunana tiyambuke. Hallelujah. Akaita munana pakusika iwewe, ndiye achaita munana pokuti uwane zvese zvaunodi zvaunoshuvira. Hallelujah. Akaita munana yekukusika, yekukuchengetedza,
ani ndakakuda usati waita sei. Haleluya. Akaita munana iyo okuchengeta kubva uchiri mwana mudiki. Oita munana zvakare ikuti iwe uripende usiye zvakaipa uye unamate. Ndiye achaita sei? Achakuyambutsa. Haleluya. Amen. Ngatichinda panonzi tapatsanura nditi. Pokutanga ndopayapa. Pechitu ndopakuti do not be afraid. Pokutanga ndopanzi do not be afraid. Pechitu ndopakuti stand firm. Ndopatava iko zvino. Haleluya. Tichiri tese here. Tiri tose here. Iri kubatika here munhu waMwari. Iri kubatika here uko. Haleluya. Amen. Zvino kana muziye kuti stand firm. Zoreve izvi. Kuti stand firm iziti kuti ndimire ndakatenza here ndakadai so. Haleluya. Benyaya yacho ndopairera kuti nditenze kudaiwo. Onefaro iri kuwanda ndotenza here. Ayo aisiriyo. Shumba iri kuyako ndotenza here. Ayo handitenzi. Stand firm. Zvinoza zvinoreva. Zvakawa industry group ndangowana 10 zvandanzvera ndikabva ndazviwana. Haleluya. Chokutanga chacho chinonzi faith. Haleluya. Munhu akaita stand firm ane faith. Akamira aine faith. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Book ya Hebrews and the faith ichi, it is the evidence of things hoped for. Haleluya. Ndochinhu chinonzi faith. Haleluya. Ngowane faith, ngowane kumwe kutenda sokuti aiwa zvinoitika. Andi ngowane faith tozati ndokuti zvitoitika. Haleluya. Amen. Tine nyaya mubhuku reNew Testament yemukadzi aibhilidha uyayo yatinogara tichingodzwa handiti. Haleluya. Hanzi angashupika atambura ashaya kuti oita sei kuti adhilivhariwa handiti asunungurwe. Haleluya. Ndokubva kufunga kwauya maari kukuzarurirwa kuti izvi kwandakambofamba kuenge kun'anga kune vamwe vaya vanoita zvokudai zvaramba handiti angozarurirwa. Ndokubva ziva kuti kuna Jesu ari kuita sei anoporesa. Haleluya. Ndozvatakaita kuungana kwatadai tazarurirwa kuti kuna Jesu anoporesa, kuti pana Jesu anoita sei anoporesa, tazarurirwa. Haleluya. Zvino mukadzi uyu ndokubva auya kuna Jesu. Haleluya. Ndokubva azarurirwa zvakare. Pakazara vanhu ndozoti vanhu vachida munana vanenge vakawanda nditi. The best way yekuti ndiporese na Jesu ndeipi? Unotofunga, unotoita plan chete ndoti aiwa rega ndobata mupendero. Haleluya. Zviri pachena kuti Jesu pese paita munana uye pari aitombobatawo handiti vaitombobatana namaoko kana kubata musoro kana kuita sei pasina chinoitika. Haleluya. But because of faith mukadzi uyu ndokuuya ndokubata mupendero wegarments handiti mupendero ndokubva ropa ramira. Haleluya. Haleluya. Chakaporesa chakaisa kuti pave nekumira kweropa. Haleluya. Hakuziri kungobata mupendero chete but kubata nefaith. Kungowane faith yekuti ndikangosvika chete ndikandobata munhu waMwari ukati munhu waMwari ndikangosvika ndikamucheka yenzi chete musoro wangu unopora handiti. Ndozvakaitika paya tikutora chinhu chinonzi faith. Kuti stand firm zvinoreva chii? Stand firm zvinoreva kuva nefaith. Haleluya. Amaexamples aripo. Pane mucenurion murume uyoyo akanga ari mukuru wehondo handiti. Haleluya. Asi muranda wake akanga arwara kumba. Tikutora nyaya dzatinoziva handiti. Tinoverenga mabhaibheri tiri kumba handiti. Haleluya. Muranda arwara ari kumba. Murume uyu ndokuzarurirwa zvakare kuti kuna Jesu anoita sei anoporesa. Ndokuti rega ndiinde kwaari Jesu. Ndokusvika kuna Jesu ndokuti aiwa muranda wangu kumba wako aita sei arwara ndashaya chokuita. Haleluya. Jesu ndokuti hai nyaya inetsi indavatuma kuzoita sei kuzoporesa handiti. The Son of Man was manifested to destroy the works of the devil handiti. Ndakatumwa kuzoporesa ndo nyaya yaka yandinodai handei kumba kuti ndoporesa munhu. Musenjere ndikanzi no ini ndine authority basa kwangu ndiri musomeki. Haleluya. Ndinoziva chinhu chinonzi chi authority. Haleluya. Ndinogona kukomanda munhu kuti iwe tora icho uendapo, iwe tora futi udai so handiti. Authority handikuame hakuna no handiti unongoobey handiti. Saka ndinoziva chinhu chinonzi authority. Saka imumishe Jesu taurai shoko muranda wangu aite sei. Haleluya. Ndo chinhu chinonzi faith, kutenda handiti. Kuti tikaenda kumba kuti ndotambisa nguva rega ndingotaura shoko munhu aite sei apora. She Jesu ndoti muIsraeri handisati ndamboona kutenda kwakadai. Haleluya. Handisati ndamboona kutenda kwakadai handiti. Muranda ndokuita sei ndokuporeswa. Tikudzidzisana chinhu chinonzi faith. Haleluya. Amen. Last example
and a faith inaurwa yarazaro. Hallelujah. Ndozoti Lazaro akabhara anditi arwara, vana Maria naMarita vakachema vakademba nditi shoko rakasvika kuna Jesu kuti aiwa shamwari yako iri kuita sei? Iri kurwara. Hallelujah. Ndinoda kuti aiwa kurwara kwari kuita uku kungorwara kuti simba raMwari riite sei rioneke, hasviki pakufa uyu. Oh, hallelujah. But Lazaro akasvika pakuita sei? Akarwara zvokurwarisisa kusvika adi arova pasi. Asi Jesu andivati munhu haazofi, ko zvino zvaafa zvoreveiko? Hallelujah. Amen. Jesu vari kure ndobva vafamba vachiuya, ndobva vasvika kunga kuna Lazaro. Hallelujah. Ava hama dzatochemaka idzi dzachema kare, vamwe vatobata maoko vana Maria naMarita nditi kuti watofa munhu. Saka Jesu vainyepa zvinhu zvazvanga zvichireva. Hallelujah. Asi vanga vasinganyepi, vaida kuzama kudemonstrata chinhu chinonzi faith. Hallelujah. Vasvika Jesu havana kumbochema kuti nai baba zvandakatozve munhu wehafi, ko zvino zvaafa zvaatoora kare handiti. Jesu havana kumbochema. Hallelujah. Ngatimbovebva maoko kuti mona tiri teseri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndopatinonzwa kuti aiwa bvisai dombo Lazaro iita sei? Muka. Jesu havana kuchema nekuti vanga vaine faith, havana kukomplaina kuti Mwari mandirasa, asi vakangoti Lazaro iita sei? Muka. Ndochinhu chinonzi faith. Hallelujah. Zvakawanda hama dzinodikana zvatinogona kuti tizozviverengera pachedu tichinzvera. Tataura kare kuti the Bible is the basic book panhau yekushumira, panhau yekunamata, panhau dzekunamata. Hallelujah. Amen. Do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. Tikati faith ndochekutanga, ndikati ndakatsvaka zvingani 10, ngatichina pane chepiri. Hallelujah. If you want to stand firm, never doubt. Hallelujah. Never doubt. You want confidence. Iti pawatobata ipapo watoita sei? Watobata. Hallelujah. Nerimwe zuva vadzidzi vaJesu vari mukati mechikepe, vari mumvura, chikepe chiri kuita sei? Chiri kufamba. Ndokuona murume ari kufamba pamusoro pemvura. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ari kufamba pamusoro pemvura achitsika achienda. Vakavhunduka ndokuti todiko naizvi gotsi iya zvachiri chituhwani, vakati chituhwani. Hallelujah. Amen. Asi vanga vari Jesu vari kufamba pamusoro pemvura, nekuti Peter uyu anga akachenjera, nekuti Peter uyu aizarurirwa zvimwe zvandinoda. Hallelujah. Hallelujah. Munhu aigona kumeditata murume uyu. Hallelujah. Aimeditata murume uyu. Hallelujah. Nekuti pavakambobvunzwa zvekuti koini vanhu vanomboti ndiri ani koini. Hallelujah. Vanga vati ndime vanhu vanoti muri Elijah, muri Mozisi, muri ani koini munombonditowo ndiri ani? Tikanzi you are the son of the living. Hallelujah. Roti anga azarurirwa. Apa azarurirwa zvakare. Hallelujah. Amen. Zvikanzi ndimeshe Jesu Kristu kana muri muka itai zvokuti ndifambe pamusoro pemvura. Jesu vakati uya. Peter ndokubva atobuda muchikepe ndokutotsikawo pamusoro pechi. Akufamba pamusoro pechi. Ndambotaura ndikati mina naye kana yoitika iyi unodzoka woitya. Hallelujah. Wochifamba pamusoro ambotovhunduka ndakutsika mvura, ndakufamba pamusoro pemvura. Ko ndeipi yakutambika iyi. Hallelujah. Kana zvoitika unotya iwo. Kana zvoitika sister unotya. Hallelujah. Kana zvoitika iwo unodzoka wavhunduka nekuti akatozovhunduka pachokwadi. Ona mhepo yobva neuko kuti chava chizvo ichi. Ndakutonyura mhepo iyi, ndakutonyura kapo, ndobva atotanga kutoita sei? Ndokutonyurawo pakati pemvura. Akunyura kawo chichaitika, adhauta handiti okangamwa zvekuti ane musiki paari papapo. Hallelujah. Jesu ndiye musiki handiti, tinozviziva tese. As he is the firstborn of all creation. Hallelujah. Hallelujah. Adhauta munhu uyu, akutanga kunyura uyu. Makadhauta kaimi. Ndakambodhauta kai ndikanyura. Hallelujah. Imi muri kudhauta muchanyura. Hallelujah. Muri kudhauta simba raMwari muchanyura. Hallelujah. Amen. Muri kudhauta imi muchanyura. Hallelujah. Amen. Chakanakira Peter ndechekuti kuzarurirwa kwake kunga kwakatodziya, kwakatopenga chaiko. Akaziva zvokuti zvandonyura regai dani kunani kune musiki. Hallelujah. Ndokuti akaziva kukudani ana muchema chiti mai we. Hallelujah. Amen. Ndokuti akachema kuna Jesu kuti Jesu, oh my Jesus handiti. Zvikanzi chi
come uya. Hallelujah. Amen. Because musaita kutenda kwakadi kushoma. That little faith yataiparidhirwa hapa handiti. Why do you doubt? Why are you doubting? That remains the question. Hallelujah. Oza zvangonaka kuziva kukuenda so kungoziva kuti Mwari wari ndambotora ndikati the presence of God is here. Andambotora kudero. And for sure it is here. Nerimwe zuva. Hallelujah. Vadzidzi vaJesu vari pane imwe nzvimbo. Jesu aripo. Hallelujah. Musiki wedenga nenyika aripo. Hallelujah. Muridzi weauthority aripo. Hallelujah. Muridzi wedeliverance aripo. Hallelujah. Muridzi wazvese aripo. Hallelujah. Amen. Chingwa chakapera paine hanzi zviuru zvishanu zvevanhu. Vanhu vane nzara. Handiti ndiwo paita wakanga ane chi 2 loaves. Handiti zvingwa zvishanu nehove mbiri. Hallelujah. Vadzidzi vanga vati vangatitora kuti nai Jesu naishe ko tikamboparadza vanhu ava vakamboenda kumba vakandotsvaga chikafu vanofane nzara vanhu ava. Unoziva havana kuziva kuti vanhu ava vadishi havangodi food chete, havangodi maproini chete, asi vanoda chingwa. Haleluya. Takadzidziswa mumba kuti chinonzi chingwa chii ndiJesu. Handiti muviri waJesu. Vanoda Jesu, vavinga Jesu, havana vinga kudlava. Haleluya. Havana mbovinga kudlava, havana vinga chikafu vanhu ava. Vavingani? Vavinga Jesu. Haleluya. Amen. Jesu anotaura kwavari kuti no, musavadzinga. Handiti mwondo kuti paita zvingwa zvishanu nehove mbiri. Zvino zvazviri zvishoma taita sei? Paita nyonga. Just imagine. Pane that little zvishoma zviripo izvozvo, vanhu vakawanda kudaiwo. Zvakafanira kuti tine rofu rimwe chete nemawandiro atakaita kudai. Apa tine nzara. Haleluya. Handiti inoita nange mutange anoita makwikwi kuda kutanga kutora. Handiti haleluya. Ndonyaya yakanga yotambika ipapo, asi vabata chingwa Jesu ndokuti vanhu garai pasi. Vanhu vakatoita order vanhu nekuti vakaziva kuti abata chingwa uyu pane zvichatoitika chete. Haleluya. Abata chingwa uyu chiripo chiri kuzoitika chete. Ndokubva vagara pasi. Zviuru zvishanu zvandotaura, havasi vanhu sevari panapo. Zviuru zvishanu, pane hove mbiri nezvingwa zvingani zvishanu. Hanzi vakatora chingwa ndokutanga kudii? Ndokutarisa kudenga, ndokutanga kutenda, to give thanks. Apa ndikuda kuzama kutaura kuti ngatingodzidzai kutenda nezvishoma zvatinazvo. Handiti then Mwari wane system yokuti zvishoma izvozvo zvikatendwa zvinoita sei? Zvinomultiply. Ndiye yakatambika ipapo. Ukurega itivhiti tichambozitaura rimwe zuva. Haleluya. Amen. Ndachingotaura hangu kuti vakatadza kuziva kuti vane musika akanga ari padhuze navo, akanga aripo anokwanisa kumultiplya. Haleluya. Amen. Amen. Takutopedza. Then panauye standing firm. Stand firm and see the deliverance of God. Chinhu chechina chandanyora ndechekuti you must learn to forgive. If you want to stand firm, you must learn to forgive. Handiti kana uchida kugona kumira iwewe, you must learn to forgive. Hati Mwari vakatiregerera zvotava tiri vatadzi panyika. Handi vakatora mwanakomana wavo Ishe Jesu Kristu akanga ari oga. Handiti akarovererwa kuti ndiite sei ndisunungurwe. Jesu vakarovererwa ndiite sei ndiregererwe. Jesu vakarovererwa ndiite sei ndiwane zvandanga ndisina. Haleluya. Jesu vakarovererwa kuti ndiite stand firm. Haleluya. Amen. Zvinonyaya yekufanira forgiving. Handiti Mwari vanotaura kubhuku yaHosea. Is it Hosea or Isaiah? Yangu zvitema zvinhu zvakatsuka sei tichazvichenesa. Haleluya. Uyai kwandiri tiite sei titaurirane. Come and let us reason together. Ndokutaura kweshoko. Haleluya. Amen. Ndokuforgiva kauti nyange wakatadza sei ndokuregerera iwewe. Handi forgiveness yacho. Haleluya. Nerimwe zuva Ishe Jesu Kristu vava padhuze nekundorovererwa, vava padhuze nekurambwa. Haleluya. Vakagara vaine vadzidzi vavo, vakakomba tafura. Haleluya. Vapedza kuita zvavakanga vachiita. Haleluya. Amen. Ishe Jesu Kristu zvavari musiki kudero vakatora apron, maapron atinawo nezuro aya ndokuipfeka. Handiti ndokutora dhishi rakanga rine mvura. Handiti kureva kutora basa reuranda, vakazviita muranda. Haleluya.
ndokutanga kugeza tsoka dzevadzidzi one by one until vapedza. Hallelujah. Chii changa chiitika vaiva forgiver, vanga vachiita forgiving. Handiti vaiva forgiver chiko hatitamboti Jesu ndiye musiki, ndo vanoziva ramangwana remunhu wese, ndo vanoziva maperero emunhu. Handiti haleluya, amen. Pakanga paina Peter pakati vadzidzi apa, ende Peter vaitoziva kuti munhu achazondiramba. Handiti asi vagara vati muforgive kare, forgiveness vachigeza tsoka, it's forgiving. Handiti kugeza munhu achakuramba iwo. Handiti Peter akaramba ichi Jesu Kristu, tinozviziva tese. Handiti haleluya. Even Judas anga aripo sakanga akagezwa naye tsoka dzake. Haleluya. Asi vaizviziva kuti munhu uyu within 24 hours, within some hours, uyu munhu uyu achatengwa. Handiti achauya kuzonditengesa. Asi vakageza tsoka dzake, vaitomuregerera. It's forgiving. Hallelujah. Nana Thomas vanga varipo vayo doubting Thomas. Hatamboti you must not doubt in order to stand firm. Anga varipo achigezwa tsoka naIshe Jesu Kristu. Vakatora ivo basa reuranda vakazvininipisa. Hallelujah. Hallelujah. Ndokuregerera vadzidzi nesuwo takaregererwa. Hallelujah. Zvina hengopereri ipapo mukati medu. Hallelujah, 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 hallelujah. Mukati medu zvigumbu kuita sei zvangosiyana siyana zvatinoita zvezvo. Handiti kumarana. Handiti we must learn to forgive each other. Ngatiregererane. Tinogara tichidzidziswa kuBible satu ngatingova vanhu vanoregererana. Handiti kuvharana taidzidzisiwa mukati umu kuti vanhu zvivharo, asi kana wavharwa rega kuvharawo, regerera. Handiti ndonyaya iripo iyi, ndo the only trick yekuti tiite stand firm. Chinonzi munhu chivharwa. Handiti kudode ndavharwa chomwe, ndavharwa $50 yose. Komana unongorwadziwa ukarwadziwa ukadii, zvinaa kutongoti kanaona kuti haichatobudi chingoregererawo. Haleluya. Haichabudizve waita sei. Handiti kanaona kuti haichabudi. Haleluya. Sandikuzama kuti in order for us to stand firm ngatingoforgivana. Handiti tisaita that short temper yekuti kana pasina iyoyo ndasuno. Haleluya. Hatinde pane the fifth one tipedze. Haleluya. If you want to stand firm, you must learn to declare in Jesus' name. Ndikuzama kutaura kuti kudii, kuti you must learn to use that authority. Iwo ne authority. Handiti handi uri mukristu, handi wakatengwa naropa raIshe Jesu Kristu rinokosha. Yataitaurwa yeye. Hanzi vanhu vanotenda vakapuwa simba. Handiti haleluya. Hanzi go into the world and preach the word of God to all creation. Haleluya. Vachatenda vachapuwa vachabhabhatidzwa uye vachava nesimba rekuti vachabata nyange nyoka vasingarumwi. Handiti vachamwa poison asi vasingaiti sei, vasingafi. Haleluya. Kureva kuti muchava nesimba over the devil, the power of the devil. Zvisingarevi kuti ungatora rogo room obva wamwa. Haleluya. Unobva waenda unofa. Haleluya. Maexamples ekudeclare hatinetsi akawanda mukati meBhaibheri. Haleluya. Tinoona Petros naJohani. Haleluya. Vachidai kufamba vachienda kutemberi, vasatombosvika kutemberi. Haleluya. Ndokusangana nemunhu anga akaremara, anga ari lame. Haleluya. Anga achitokumbira, he was a beggar. Handiti ari kukumbira mari. Asi Petro naJohani vanotaura kuti no, silivheri kana ndarama hatina, tinokupa nezita rani. Tinoti kudii? Simuka ufambe. Handiti vakashandisa authority yaJesu. Handiti Peter hanzi anga angofananawo nesu. Vana Johani munhu mumwe akadeclare nekuti vanhu vakanga vasingachadi kunamata. Haleluya. Vakanga vasingachadi kutevera Mwari. Haleluya. Iye ndokuuya ndokudeclare kuti naMwari wandinamata for 3 years hapana domwe nemvura richanaya apa. Haleluya. Aishandisa the same God watinoshandisa nanhasi. Handiti Mwari wedu havashanduke. Handiti kubva pamavambo ndivavo, panguva ino ndivavo, panguva inotevera ndivavo, havachinji. Mwari waAbhurahamu is the same naMwari wedu. Handiti ndiye umwe chete. Haleluya. Saka iye akapika nezita raMwari no, for 3 years hakuna mvura ichanaya. Haleluya. Amen. Elijah akazarurirwa ndokubva aziva kuti okay,
yandatanga iyi kuti ipere handei kugomo rekamera. Haleluya. Akanzwa kuti nyaya yandatanga inoperera kupi? Kugomo. Haleluya. Tiri pano tiri pagomo. Ndipo panoperera yani? Ndipo panoperera yako. Haleluya. Haleluya. Ndokudana vainamata Bhaari, vaprofita vaBhaari ndokunyepa 450 prophets of Baal. Ndokumira apa iye akanga ari ega, the only prophet of God. Haleluya. Ndokuti varume kwatura bhuruka iswa paaltar. Haleluya. Hatimbobva maoko tona tichiri tese here? Aiwa, tiri tese. Zvikanzi varume, kana Mwari wenyu ari wechokwadi, ngatinamatei. Mwari achapindura nemoto. Is the true God. Hallelujah. Pamusoro pegomo rekamera pavari kuitira izvi. Hallelujah. Mukereke matiri kuita izvi. Hallelujah. Kana Bhaari wenyu ari wechokwadi, aiwa ngatinamatei. Mwari achadaira nemoto, Mwari achanayisa mvura, ndiye Mwari watichatevera. Hallelujah. Amen. And the prophets of Baal vakapiwa that chance and they prayed. Ndiye akaita munana pagomo rekamera, ndiye akakonzera kuti moto ubve kudenga upise aruta. Haleluya. Ndiye akakonzera kuti mvura inai, nekuti mushure maizvozvoka Elija haana kuperera ipapo. Handiti mushure aparadza vaprofita vaBhaari. Haleluya. Ndokunamata manje kuti mvura itise iuye. Handiti and he prayed more than once, almost 7 times. Achiti akanamata kokutanga otuma muranda. I hope it was Elisha. And andotarisa kuti kune hakuna chinhu. Ndokunamata otuma muranda. And andotarisa kuti kune hakuna chinhu until the 7th time. Ndipo anoti handiri kuona kagore kanenge chibhakera akaziva kuti zvaita. Haleluya. Imvura yanga youya. Imvura yanga youya. Munamato wake wanga waita sei? Wanzwika. Haleluya. Amen. So Mwari watonamata ndiye Mwari anoita sei? Anodavira. The same God akawinza mvura. Haleluya. Ndiye Mwari wominana. Haleluya. Akatoudza kashasha yanga yakutodya iyi ichidya kwanzi no yoga chitotora ngoro yako uite sei uende. Haleluya. Nekuti mvura yaita sei yakuuya ndokumbosara zvake uyu watora mabhiza ake waenda warova ndokusara achitaira nespeed. Handiti akarova speed kusvika adarika vaya vakanga vaenda. Haleluya. Ndamutaura ndikati kana Mwari ozviita vakaenda kare unoita sei? Ngatiureitezi vanosara. Haleluya. Vanovabateka. Amen. Ragaitipedze tichiti then another thing, if you want to stand, if you want to know what it means to stand firm, you must learn to testify and to witness. Hallelujah. This is, and we are of the priesthood family. Handiti tine basa rekushumira. Handiti zvadaitirwa zvakanaka naMwari. Munoziva kupupura kwakuchiitwa apa kako hakuzi kutsvaga mbiri yedu isusu, kutsvaga mbiri yani yaMwari. Handiti kodzi muSamaria akaita sei paakasangana naJesu? Pakaziva kuti mumwe muprofita akaita sei? Akamhanya akadzokera kuSamaria. Tokuti rume huya muone munhu wandaona kuno kwakaoma, andiudza zvese zveupenyu hwangu. Akatanga kuwitnesa. Handiti kuparidza. Kwa hiyo kana waitirwa zvakanaka unoita sei? Unongonyarara here? Unongogara here? Handiti you must learn to testify and to witness. Handiti hallelujah. Then the 7th thing, amen. If you want to know what it means to stand firm and receive your deliverance, it is get rid of pride and be humble. Hallelujah. Amen. Tinozviziva kuti chinonzi pride chinokonzera kudonha. Hallelujah. Satan zvaanga ari mumwe vanhu vatsvene. Hallelujah. Amen. Anotaura kuti hanini ndoda ndivake umambo hwangu pamusoro penyeredzi yaMwari. Haleluya. Nyeredzi yaasina kusika ndopaari kuda kuvaka umambo hwake. Haleluya. That is pride. Haleluya. Amen. Tinoona nyeri pano yakaoma. Haleluya. Amen. Mwari waona kuti akamunaka kakuda onererwa kaka kafunga kuti kane simba kanga vaka umambo hwako pamusoro penyeredzi yangu ini. Zvino handirwi nevanhu vakadai. Haleluya. Handirwi nekaindi yevanhu vakadai. So rega nditume mukuru wengirozi Michael. Haleluya. Ndiye akatuma kundodhifita Satan. Haleluya. Mure kutumboya kuno baba Natasha tumboita illustration nokwari nokuya kuno we are going to such to wait an illustration of what the devil was defeated. Hallelujah. Amen.
ndisatani tongoti uri satani handiti tozatausi. Haleluya. Ipi ndini Mwari manje. Aka wamuri kuona we ndi Michael ndiye mukuru wengirozi. Haleluya. Pana majota kasatana kakudaita sei kakuda kuonerewa kuti ine handingarwi newewo. Haleluya. Ndokutumira hangu chi aka. Haleluya. Because Satan aifunga kuti akareba zvakaita uyu ukuru hwake ndozvaifunga ndo exactly zvakaitika izvozvizvi ndoti handingarwi nemunhu nditumire Michael. Haleluya. Michael osvika ndoti odefeat handiti uyu wadefeat wakauyu wakandwa panyika uyu. Haleluya. Tendako ndonyaya yakaitika ndoyakatambika ipapapo. Muri kuona here kuti Satan akadzikisirwa zvakadii? Akadzikisirwa handiti. After that ainangopera ipapo akandwa panyika panapa. Mwari kuziva kuti okay zvauya panyika akuda kushungurudza vana vevanhu. Zvauya panyika Satan akuda kushungurudza vanhu vandakada. Haleluya. Zvino ndodi rega ndichiti mwanakomana Jesu Kristu vachidzika handi vanga variko nechekare pakusika kudenga nenyika vanga varipo pakusika kwezvese vakanga varipo zvikanzi no iwe chienda pasi handiti chingoenda pasi wapedza undofira zvivi zvevanhu handiti upe vanhu simba. Haleluya. Zvonyaya authority yatachitaura iyi. Haleluya. vanoita nezvemvura tokumbirawo. Haleluya. Kakandwa panyika Satan handiti Satan has munhu ka. Satan is a spirit just like God. Mwari has munhu is a spirit. Handiti. Amen. Zvino zvari panyika pano tomuona seiko naye vanhu vaMwari. Satan anopinda mumunhu. Handiti. Haleluya. Satan anopinda mumunhu. Ndokuti tione kuti uyu ndi Satani. Handiti. Zvinenge zvakuitwa tozati uyu ndi Satani. Handiti. Haleluya. Satan haana muromo wekutaura nawo. Anoshandisa wako iwewe kutaura zvisingaiti. Haleluya. Amen. Satan haana nzeve dzekunzwa nadzo. Anoshandisa dzako iwewe kunzwa zvisingaiti. Haleluya. Tiri mumba ndiri baba ini ndiri kutonamata kuti haleluya. Unoziva pane time yekuti unombonamatira mwoyo uchinamata kuti haleluya. Nekuti madhamu ava vapindwa naSatani havanzwi ndichiti haleluya, vanonzwa ndichiti futseko. Mati chii ratova boboti kwakutokonana handiti. Satani ashandisa nzeve dzani dzamadhamu. Haleluya. Amen. Satani anoshandisa makumbo ako iwe kuita mabasa ake. Haleluya. Soka izilona dzoenda kwausingafungi kuti iwewe asi unoona wakuendako. Haleluya. Zvangu usingafungi kuti chaita unoona wakuzviita. Ndi Satani yeye. Anoshandisa ako makumbo, anoshandisa maoko ako iwe kubata zvimwe zvaunofunga kuti ndindabata here izvi. Kubata kwangu here uku. Haleluya. Satani haana muviri sezvatinoita izvi. But Mwari vakadii? Vakatendeka. Haleluya. Vakadzikisa Ishe Jesu Kristu kuti sitive vakundi, kuti sitowane simba. Haleluya. Kutadza kwedu kuya mhosva dzedu dzatakaparadzira taregererwa dzava dzani dzaJesu. Indasara ndachena ndavazve neauthority. Haleluya. Amen. We must learn to exercise our authority. Haleluya. Nawe chinonakidza iwe. Nerimwe zuva ndichifamba ndichienda mumusha, pandakapesera kuenda mumusha izvezvo ndakabva ndakarohwa nezino zvimwe zvekuti havanondipupurira havandogara navo. Zino rakanditambudza unoziva. Asi ndiri mubhazi ndangofunga kuti asi chechi kwekwe tinomboitirei, tinodziswa kuti declare handiti. Ndasema umwe macho mari yacho yangoringana nekwandoenda nezvandoda kushandisa hamuna. Ndodiko nezino randinetsa iri naye wedu we. Tikati aiwa rikambovhura kabhaibheri kaika Rhapsody of Realities handiti. Ndobva ndaverenga panotaura nezvekuti nemavanga aIshe Jesu Kristu takaita sei takaporeswa handiti. Ndikazvitaura kuti inini ndakaporeswa iwe. Iwe zino iwe nyara handina mari kukurapisa. For sure nanhasi mazino angu hasi kurwadza. Haleluya. Amen. Hasi kutorwadza akatosimba izvozvi. Tine shamwari yangu wapiri dzakatotenga nzimbe tikadza kwatosifamba tikatenga chibage tikadza ndikati mazino angu here asimba kudai. Amen. Haleluya. Amen. Tichidzoka kunyaya yepride. We must learn to humble ourselves. Amen. Haleluya.
So in other words, ndikusema ngoti ngatite get rid of pride. Tizvinini pisa nditi maranda vanhu vakazvinini pisa wazvinini pisa anokuti anokusumudza maranda vanhu vari humble ukazvi humble havanokuita sei ko ukazvisumudza wega unoita sei vanokudzosa padhaza pasi apa haleluya vanokudzosa vanobva vadonha haleluya. So we must learn to be humble, then we can stand firm and see the deliverance of God. Hallelujah. Amen. Vanhu vamwari ngative humble wherever we are, kungava kubasa kungava padzimba, wherever kwaunofamba, just learn to be humble. Anditi amen. Alright, ngaibvumira panapa tichazoipedzisai. Then the last thing that we have to know, panyaya kuita stand firm. Hallelujah. It is prayer. Hatingasi nyaya yekunamata apa. Tirege kutora nezvekunamata pazvinhu zvandataura zvokuti if you want to stand firm, you must learn to be prayerful. Hallelujah. You must learn to be prayerful. You must learn to declare. Yangoda fana nekudeclare. Hallelujah. Nekuti the reason why God created us, nekuti sapani panyika nekuti tivaite sei tivanamate. Hatakutopedza. Hallelujah. Tsamba yakanyorwa, tadzokera kuOld Testament. Yanyorwa muprofita Isaiah auya netsamba kuna King Hezekiah. Hallelujah. Tsamba yanga iri ichi yanga iri yerufu, yanga riri shoko rerufu kuti hamudhara gadzirira chitorongedza zvino iwo wakutoenda iwo. Isaiah ari kuudza King Hezekiah, ndakuenda ndakufa kwanza hawakutofa, ndeshoko randatumwa naro nani naMwari. Bye ndakuenda handida kudza tirongedza zvino, ndakudza kuti wakufa kaiwo iripo chisara. Isaiah abuda akubva pachivanze chaHezekiah. Hallelujah. Murume anonzi Hezekiah, he was a king but anenge anga humble. Hallelujah. Anga ari humble because pakaudzwa shoko rerufu akaita sei? As he turned against the wall, he faced the wall and started to pray. Hallelujah. Atanga unamata. Hallelujah. Uya Isaiah muprofita akauya. Hallelujah. Munhu anonzi Isaiah muprofita ndiye atumwa neshoko rerufu. Amen. Ngatimboweva zvimo because akutopedza. Kwazoperera uko warumeka ndokwamuri ati muchiteerera manje because kwazvakuperera uko kwakaoma. Get ready go. Hallelujah. Amen. Amen. Tsamba yanyogwa muprofita ataura kuti iwo wakutofa, muprofita waMwari asi waBhaari. Ndo chokwadi ane mbiri yekutaura zvechokwadi aitaura dhumu apedza achitaura hake zvehovu kuti muri kuparara imi asi nokuda kuti Mwari anokudai hamuchaparari, muchasara mukava vakavimbika munodi parari. Hallelujah. Hakufamba zvakachienda muprofita Isaiah asana yaudzwa shoko rerufu. He faced the wall and started to pray. Osina kunama naye Mwari, pandakakutedzerai mazuva ano pacho ndepipi? Tarisai kufamba kwangu Mwari, tarisai zvandiri kuita mazuva inga ndakatendeukawo ndikasiyawo zvakaipa. Ndomuna moto wafanira kuita wewe naye Mwari, ndakasiyawo nezvakaipa. Pandarasika pacho ndepapi? Hallelujah. Mwari anoda titora nyaya yeprayerful. Mwari akadavira Hezekiah anga achinamata. Hallelujah. Amen. Kudavira kwaakaita ndokuti akashandisa the same prophet auya neshoko rerufu. Hallelujah. Auya neshoko rekuparara is the same prophet akataurwa naye naMwari zvikanzi hai wadzokerawo kwabva uko kwaita munamato, kwaita anamata. Hallelujah. Amen. Ndikuzama kutaura kuti kudiko ini hanzi kwaita anamata chidzokera achidzokera. Hallelujah. Mazuva ekurarama aKing Hezekiah akawedzerwa. Hallelujah. Kurati munamato wadairwa kouyu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Zvakawanda zvatakaudzwa handiti, dzakawanda tsamba dzakanyorwa mukati meupenyu hwedu dzekuparara dzedhumu. Hallelujah. But if we can only turn against the wall and pray, zomboreveiko to turn against the wall? Zvinoda kuti kusuduruka kune vanhu. Hallelujah. Nyaya yeloneliness yandambotaura yekunamata uri wega mubaka nekuenda kumakuva ndozvakafanana neizvozvo. Mondiudza here kuti Hezekiah uyu anga asina hama yekuti ndiri muprofita wechokwadi ndikakudza kuti hama makuparara mangwana cheshe munofa, munotomboenda uku muri wakumana shoko randanzwa nai vedu wendoni moenda kuna mai mugadhi nai madha ish ndaudzwa kunzi inini mangwana ndiri kufa so ndodii ndozvamunoita ndozvinoita munhu handiti. Asi ndinoona kuti King Hezekiah akazarurirwa akasiyana nemunhu ndokuenda
kwake ega nokutanga kunamata ndozvakashandura chimiro. Haleluya. Ndozvakashandura kunyorwa kwetsamba. Haleluya. Zvakanyorwa nevanhu, zvakataurwa nevanhu, zvakataurwa. Haleluya. Zvinorivheseka. Haleluya. Through what? Through prayer. Ndokudzidzisana kwatiri kuita panguva inei. Haleluya. Ichi ndochokupedzisira takutopedza. Handiti asi hatingapedzisina kutora nyaya yeJehoshafati. Haleluya. Amen. Ngatimbovha zvakare maoko. Amen. Haleluya. Haleluya. Jehoshafati anga ari king zvakare. Haleluya. Ari king weIsrael. Handiti zvino vavengi dzimwe nyika vakabatana vese vari uko. Handiti zvakafanira kuti tiri panapa tiri Zimbabwe. Handiti Mozambique, Zambia, Malawi, South Africa zvobatana kuti isusu Zimbabwe toda kuikunda nhasi, toda kurwa naye tivaparadze. Pashaiko chinosara chiraramo ndeyakatambiswa pane munhu anonzi Hezekia, pane munhu anonzi Jehoshafati. Haleluya. Amen. Zvino Jehoshafati akati atarisa ndokuona hedzo nyika dzabatana kuzama kumurwisa. Kwakanyatso kutarisa ndokuona kuti kumana apa ndaenda apo inini chii chandingaita, handina wandakabatana naye, ndiri ndega. Ava vabatana. Haleluya. Tamuparikirwa panapa ukanzi varoi vanouya kwauri wewo hauya rega, vanobatana vanokokana kuti mwabvapo uchiuya uchiona ayo mazizi matatu auya. Haleluya. Amen. Vanobatana kurwisa iwewe, ndozvinoitika. Haleluya. Hanzi King Jehoshaphat zvaakaita akanamata kuna Mwari kuti imimi ndimusiki wadenga. Hanzi hamuzivi musiki wadenga nenyika here? Ari kuita tumubvunzo nhando tuyatuya. Ndichi tumubvunzo nhando tuyatuya tokuratidza kuti imi Mwari makaita sei? Ndimi chete munogona kundinonora. Hamuzivi musiki wadenga nenyika, hamuzivi makasika nyeredzi, hamuzivi makasika zuva. Handiti amen. Ndozvatinofanira tiite, ndozvaakaita. Haleluya. Mwari akanzwa munamato waJehoshafati. Haleluya. Mwari anonzwa munamato wangu, Mwari anonzwa munamato wako. Haleluya. Mwaziva here kuti chii chakaitika? Vavengi vakabayana vega. South Africa yakatanga kubaya Mozambique ikabva yapera. South Africa ndokutanga kubaya Malawi. South Africa ndokubva yakundwa iyo. Handiti kwasara Zambia chete yanga yasara. Handiti vari kubayana nezvombo zvehondo zvavanga vachida kubaya Israel. Haleluya. Vasara vacho ndokubva vabayana pakasara pasina kana mumwe chete. Ndozvazvinoita kana watendeka. Haleluya. Amen. Ndozvazvinoita kana wanamata. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndozvazvinoita kana wa prayerful, uine faith. Haleluya. Uine authority yatataura yaya. Amen. Vavengi vanoita sei? Vanobayana. Ndeyanyaya yekuti unoti uri pamba pako so onzwa hero ripamusoro pemazengu wokuda kungotarisa kudai hero raenda ratiza chii? Mwari ari mahodo. Handiti haleluya. Amen. Tiri vakundi. Haleluya. Ngatitaura tiri vakundi. Satani haana simba pamusoro peupenyu hwedu. Haleluya. Shoko roti hanzi greater is he who is in you than he who is in what? In the world. Haleluya. Apa ndopata pedzera kuti nguva yareba. Haleluya. The ninth thing, if you want to know what it means to stand firm and see the deliverance of God, it is obedience. Hallelujah. Kungoteerera. Handiti tachimba pakuteerera kunokunda chibayiro. Handiti kungoteerera so. Handiti haleluya. Kuteerera shoko rinobva kuna Mwari. Haleluya. Kuteerera shoko rinobva kuna Mwari through vafudzi vemweya vedu. Handiti haleluya. Amen. Vananowa vakawana kurarama, vakaona chinhu chinonzi life kupfurikidza nekuva obedient. Handiti atarohwa naMwari kuti chivaka ngarava. Haleluya. Mvura zhinji ichauya zveshowo, mvura yakazosara ichiuya. Haleluya. Akavaka ngarava ikapera, anangomira mvura inangouya ipapo kamuchiri mengarava yapera. Atombogara for some days ari mungarava mvura isati yauya. Haleluya. Vanoseka vachiseka kuti zvino zvapedza kuvaka ngarava yako mvura yachinga ichinaya zvitichionazvo. Haleluya. But mvura yakazosvika pakunaya. Mvura yakanga ichinaya ndeyakasimudza the ark yakanga ina naNoa. Handiti asizve the same water ndeyakaparadza ava vakanga varamba kuita se vana kupanzwa. Haleluya. Mapanzwa erapo. Mvura yakanaya iyi ndeyakasimudza ngarava yakanga ina naNoa. Haleluya. Ndiyo the same water yakaparadza vakanga vatadza kuva obedient. Haleluya. Amen. Chizviziva. Haleluya. Mawa mandiri ndimwe wakutaura mandiri ndakutowana. Haleluya. Amen. Haleluya.
And plus the thing, the 10th thing, tapedza. Hallelujah. Ngatichibove maoko tichipedza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The 10th thing, it is hospitality. Hallelujah. Kugamuchirana mukati medzimba umu. Kugamuchirana ndochinchonzi hospitality handiti. Hallelujah. Nerimweni ramazuva Abrahamu ari pamba pake sepanapa agere zvake nemukadzi wake ani Sara. Hallelujah. Amen. Akagara zvake pasi pechimuti chirapo icho. Hallelujah. Ndobva pasvika vamwe varume, ndobva vasvika. Hallelujah. Vaakanga asingazivi. Hallelujah. Asvika haana kumbokashamara kuti vanhu vazouya ava mumba mangu zvazodai wakadai ndibe bhajeti kana kuti zvazodai zvikadai handina chikafu handiti. Hallelujah. Hanzi akapinda mudanga ndokubaya kamhuru kubayira vanhu vasingazivi. Hallelujah. Ndochinonzi hospitality. Ngo anogumira ipapo apedza akatora flower yanga iripo. Hallelujah. Ndokubheka chingwa, ndokubheka mabhanzi handiti. Hallelujah. Kune vanhu vasingazivi ndivo nani. Tinozviita here vana mai? Iyi shoko rana mai. Tinopira here hospitality. Kwautiita kutofunga kuti inenge mbavha iyi. Auya pambo pangu. Musamurega achipinda mumba yatimuzivi ndozvatinoita. Hallelujah. Apo Abrahamu haana kutozivawo kuti vagamuchira havasi vanhu chii? Ingirozi. Abrahamu akagamuchira ngirozi. Hallelujah. Akapeya hospitality kune ngirozi. Zvino ukagamuchira ngirozi handi zvinhu zvako zvinofamba. Zvakatofamba nekuti akatoudzwa mushure menge ngirozi vatumwa vamwari kava vadha vaguta. Ndipo votaura makomborero kuti akoisara ituko. Panguva inei pagore rinotevera achange ave nemwana. Ndozvati Sara akanga akura asina mwana handiti. But akatogamuchidzwa mwana through hospitality. Ene mwana iye akazoita sei? Akazomuwana. Hallelujah. Ndikuzama kuti kudii? If you want to stand firm, if you want to know what it means to stand firm, you must learn to pay hospitality. Handiti. Unenge wagadzirisa zvese so unogamuchira even vana Loti vaya. Hallelujah. Loti akagamuchira zvevatumwa. Akaita the same thing chakanga chaitwa naAbrahamu, kuvapa pokudya, kuvagamuchira. Handiti. Handifunga kuti Loti akazarurirwa nokuti handiti Loti aimbofamba naAbrahamu. Handiti tinoona nazvo handiti. Loti aifamba naAbrahamu. Vanhu vane ukama kavo. Abrahamu ndiye ainyanya kutaura naMwari kupfuura Loti. In fact, Abrahamu ndiye aitaura naMwari. Loti anga asingatauri naMwari. Handiti. Vaifamba vese vanhu avo. Ndofunga kuti vaifamba vese ipapo. Loti pane zvinhu zvaingodzidza so kuna Abrahamu handiti. Saka akatodzidza kuti vaenzi vanhu vanogamuchirwa. Munhu andisingazivi ndinongomugamuchira handiti. Ndinopeya hospitality. Even kune munhu andisingazivi. Ndozvatinoita here vana vai mukati umu. Then tikaita izvozvo tozvati hanya yese yaita yapera handiti. Ndovana Mary Magdalene vatinonzwa vaive. Hanzi vaifamba naJesu handiti. Ndovaita take of his needs. Hallelujah. Ndovaiona kuti zvaita here kwaari handiti. Hallelujah. Tikadzokera kunhoroondo yaMary Magdalene tozati ndiye uyayo wakungoti akabuda madhimoni 7 akabva paari 7 1 2 3 4 5 6 7 ndokubva dzingwa kune authority yaJesu. Hallelujah. Ndokusara asununguka. Hallelujah. On top of that, hallelujah, ndiye umwe munhu wevanhukadzi akaona the resurrection of Christ. Jesu pawakafa pawakamuka akawitnessa akamuona. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hatimbowebva kokupedzisira. Hallelujah. So shoko ranhasi ndinokuti do not be afraid. Stand firm and see the deliverance of God. Hallelujah. No matter the situation ingaita sekuti yakakura zvisingaiti yakaita sei, but if you can only stand firm, kuti stand firm ndozvinhu gumi zvandataura zviyazvo hazvisitiro zvega. Zvakawanda zvatinogona kudzidza pamusoro pazvo kurisecha tiri tega tichiverenga tichiita sei. Ndopatinodzidza kuti ndinonzi stand firm handiti. Handivhunduke handiti. Hautyi nekuti kwavira. Hallelujah. Hamuna pano pandaswera ndichishumira ndiri panapa. Kana kwavira dzaguma 1 handifaniri kuti nditye kufamba panapa ndichiti panapa usiku wakadai so
kakamuro yanogona ndiona handifani kuti ndive nethat fear handiti handifani kutombotya zvakadero ndifana kuita stand film ndoziva kuti aiwa zvangu zvakakwana kai ndoimba najesu jesu wandinaye mukuru haleluya hapana kana mwari aita munana pana mozisi mwari aita munana pana abrahamu is the same god wandinotenda maari saka ndinotyei haleluya even though zvisati zvaita asi zvichaita sei zvichaita haleluya even though zvisati zvaita asi zvichaita sei zvichaita ingawani zvaabhurahamu zvakazoita zvasara zvakaita wani even though anga akura zviye zvekuti hauchatombo expect kuti angaita mwana handiti zopotodzoka nyaya yemafacts. This is the truth. Hallelujah. What does the fact say? Hallelujah. Tamutra nyaya Moses pakungwa dzikupepe. It was the fact yekuti vaitokundwa vaitobaiwa nemuseve. Hallelujah. Izvi ndikaita accident munhu ndiri mukombe ndichinda kutown ndikatyoka gumbo ndikaenda kuna chiremba akaongorora gumbo anogona kumudza kuti gumbo rako iri shamwari hauchafambiwi makumbo ako aya hawakutofamba newheelchair handiti effect nekuti fact iri based upon prevailing situations and circumstances kutarisa zvinhu zviripo panguva iyoyo wobva waita decision ndo inonzi fact handiti but the truth ishoko ramwari shoko ramwari zvanambutira ndichiti ndakawa zino chichichi handiti yakairi fact yekuti zino rangu iri handifunga kuti richatopora ndichatindoribvisa ndakatombafuna ndatondobviswa zino haleluya but chokwadi manje ndo shoko rakati by the stripes of Jesus Christ where what panguva ino maita basa maadai kuteera shoko ramwari ndosiyira nguva kune vandipa amen afarirai mutauro weshoko afarirai amen aya tinangotenda mutauro wedu weshoko pane ane chaadzidzawo here nhasi tira kusumudza vanhu 3 vambotaurawo zvavadzidza